22 November 2024 azvina kumira zvakanaka muri Zimbabwe. Ndadzoka zvekare pano nhasi ndine ma-updates aripo, nyaya dzese dziri kuitika muZimbabwe, ma-morning updates ese andauya ndakakubatirai. Nhasi zviri kunyadzisa kana usinawo nyadzi zvazvako, ende kana uchiziva kuti hauna kusimba hana, I think this video is not for you. But kana uchiziva kuti iwewe hauchade ZANU-PF, wakakura nayo, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane, because zvinhu zviri pano kwauyiwa. Nezuro ndakambouya panapa ndichitaura nyaya idzi, and a lot of people were doubting, vachiti iwo zvinhu zvokutaura iwo hazvinzwisisike, zviri kubva nekupi zvichienda nekupi. But nhasi it's everywhere, nyaya dzazara muma-newspaper eku Namibia iko zvinezvi. Sekutaura kwandiri kutozvita nemi ZANU-PF linked to election manipulation in SADC, newspaper front page. Vamwe vari kuti Mnangagwa rigs Namibia election. Zvizhinji zviri kutaurika pamusoro pe-election rekunamibia. I don't know kuti these guys chii chavari kuita kusvika pakunyadzisa vanhu, and I don't know kuti why tichideserva kunyadziswa to this extent, embarrassment senyika isusu, not kuti saivo kana kunyara kana kusanyara zvazvokumba kwa tinei nawo, but I don't know kuti why vachinyadzisa ma-citizens enyika. You know, some people were even complaining vachiti zvinhu zvimutaurika izvi kai zvichitaura nema-newspaper zvinoita kuti vanhu vazovengana marudzi. Vamwe vakati zvinozokonzeresa kuti paitike ma-xenophobic attacks kumaZimbabweans. And I was like, no, izvi hazvina chekuita nemaZimbabweans, because maZimbabweans vanozikanwa kuti vari innocent, vari kutotambudzwawo ende vari kutotizawo that nzara inenge yakakonzereswa those guys. So I don't think kuti zvinokwanisa kunge zvichinzi zviri kutaurika zvinocontributa panyaya idzodzo. And tiri kuona futi pane ma-MP vekunamibia ikoko vari kupopota zvisingaite, kwete zvekupopota zvembijana zvezvi zvekutojamuka zvekudya marasha. Umwe ari kubuda panapa ari kuti anyone who hasn't figured this yet is either not paying attention or doesn't understand how these former liberation movements operates. They took over as chair of SADC just in time of Namibia's election. We should expect absolutely nothing from Mnangagwa if any issues arise with the ballot paper during voting. SADC has unequivocally failed to provide a practical solution to the ongoing political and security crisis in Mozambique. It is therefore our collective responsibility to vote and protect the ballot. Ndo mashoko ari kubuda ari kucomplainwa pa Namibia iko zvinezvi, nemumwe member of parliament ari kupopota. Asi ndiri kuzoona munhu atanga kubuda ari kucomplainwa, ari kubudisawo nyaya dzake ipapo. George Charamba, spokesperson wa President Mnangagwa, ari kuti this dude, he thinks he can build an opposition party in and for Zimbabwe on the basis of what Gwen Lister of white Namibian thinks about ZANU-PF. Does he even know who the founder of proprietor of the Namibian newspaper? Saka muchafoira madununu ino ndo nyaya dzimwe dzari kubuda ari kutaura, but vanhu vekunamibia havasi kuzvinzwisisa zvese izvozvo. Zvinozoti vanhu havatomborina nguva yekuteerera nonsense zvinhu zvisina nebasa rese, ende vasiyana nemaZimbabweans vokuti vakapusa kuti tinongonzi toona kukurova wobva watongodzikama, kana kuti ukada kuti uko kana vatotanga kutongojamuka vanenge vatojamuka zvekutoti ndisamino even kana ZANU-PF inosiyiwa iri pachena. So kana vatanga kubudikira dziya musoro vanhu vekutoti havasekerere zvese zvisina nebasa rese, muri kuona. So ndiri kuona kutanga panapa ari kuti you seem to be mistaken belief that SADC can intervene in a member country invited or without an enabling protocol. Seems you are an MP and you make laws. What law would SADC be empowered by the intervene uninvited by the municipal government? Ndo mashoko ari kutaura kunzi ayo imimizvo muri kutoningina utori MP zvako, but SADC I don't know now zvakumeka sense manje. Now zvakumeka sense kuti SADC haina kana chinobatsira, ingoro group reteam ravo. I think kana vanhu vachitoda any help, I don't know kuti vachaita sei uri pachaitwa sei kuti pange pachizowanika something chekuti nyika dzikwanise kunge dzichibatsirika, because if you still remember pakabva kuitika meeting kuZimbabwe
pakabuda South African journalists of Makona achitaura kuti this thing meeting jamaita zvasina need kuti zvasiri necessary kuti musangana, hapana ma results, hapana anything, it was useless, waste of resources, ndonyaya dzakabuda achitotaura. And after that ndobva abuda futi akutaura imwe nyaya futi yakaitika, new president of Botswana achinzi izvi zvamuri kuita zvike zvekutedzera vanhu kuZimbabwe kuti munoperekedzana kuairport muri 100 and hundreds yevanhu, something zvekuti muri kuwaste futi ma resources, vanhu ngavagare kumaoffice kwavo like what they do in South Africa. Umbooni president achiperekedzwa kuairport negurusu zvevanhu. Iye anongoti kana angobuda isedha ingava kana team rake security yake, iye as an individual, as an president anongosvika ungosvika otosiyiwa ipapo, anotopinda otokwira mundege ari one na assistant wake waanenge famba naye, munhu wake, staff yake one, iye nemunhu wake one, zvatopera vakutoenda kwavari kuenda. That's all. Zvimwe zvese izvi madrama. And ndo imwe nyaya yaitaurika. Saka painzi SADC dzenyu dzemunenge muchida kuti muri SADC dai muchitoita virtual meetings because hapana zvazviri kumbobatsira, motaurirana kana pamhepo. I think zvinokwanisa kunge zvichimake sense. And ndakatoona kuti ndokwazviri kutoenda. And ndiri kuonawo futi vamwe vanhu ma foot soldiers eZANU-PF vari kubudawo vari kuti you are very stupid, vari kupopota, get away man puppet. I don't know why vachiti munhu puppet, iye ari kunyika kwavo. Everyone is a puppet. Everyone anenge abuda achinoopposa zvinhu zvekupenga zvine zvichiitwa neZANU-PF anoonekwa se puppet. I don't know, that's how they were brainwashed manje ne system yavo yevanotedzera, because iwe haukamu kuti unoti munhu ari kudefenda nyika yake womuti ipuppet pakuita sei? Iye munhu ari kudefenda zvenyika yayo. Dzimwe nyika dzine ma-rights, dzine democracy, everything. Ikoko vanazvo. Kwenyu uku ndokwakuti munenge muchingotozwa nzi inei haitorwe kaine nyika inei, haitorwe yakatouya nehondo. Saka zvimwe zvese zvatiri kuita izvi ndizvo kungotandara. Ende pakadaro ipapo vanozobuda futi ati rig elections, ivo vatopedza kuudza vanhu kudhara kuti nyika itorwa nepeni nepepa. What kind of a country is that? And a lot of people vanenge vachiti zvimwe zvacho muri kuzvitaura izvozvo mune muchizviwana papi. Let me show you something George Charamba panapa zvaari tobva utombotaura futi. Hazvina kana nguva, ndiye spokesperson wa Mnangagwa. If you go pa X park inonzi Jamwanda angoti mukangoziva nekurangarira izvi munobva mabatsirika kuti politics dzenyu dzenyika dzinokwanisa kukurerukirai kuti Zimbabwe yakauya nehondo. Ndo mashoko abuda achitaura hanzi Zimbabwe yakauya nehondo. Saka zvimwe zvese izvi zvekuzo vanhu vese vanenge vakuzoti munhu wese anenge abuda achitaura kuti zvehondo atizvinzwisise, zvekuti makazoita chichi atizvinzwisise, isusu tutaura kuti nyika yedu chichi anenge akunze puppet. Muri kuona pari kunetsera nyaya dzacho, ndo padzine dzichinetsera. Anyway, ndiri kuona mumwe zvekare paNamibia ipapo mwari kuti it's time the opposition should join hands and deal with these revolutionary parties. Wherever you see a ZANU hand, make sure you are strong enough to fight. Mashoko mamwe ari kubuda kune mumwe munhu kuNamibia kuti ayo yakwana nguva yekuti ngatibatani timborwisana nevanhu vavo zviri serious, because pese ponoona panenge kunzi vaisa maoko avo zvechokwadi hazvipere mushe and akudywe rinopisa. And panapa ndikusangana nemumwe ari kuti look at its last resolution, it took a blind eye on the disputed election in Mozambique and choose to send a congratulating message to the Mozambique for holding condemned and sham election. Everything defies logic for what SADC represent. It's high time SADC is disbanded or reset it. Ndo mashoko mamwe ari kubuda pane vamwe vanhu kuti aiwa ngatitongoibvisa SADC yacho tongosiyana nazvo zvekuti SADC izvi kana toida kutomborwa itotomboiswa kufactory reset chako itomboresetwa, because aiwa kuna zvakadaro. Mwari kuti we suffered SADC inaction as Zimbabweans since the days of Mugabe. That pain is terrible. When we cry alone nobody listened. Mashoko mamwe ari kubuda kuti takachemedzwa zvisingaite neSADC kubva pamazuva aMugabe. Takachema asi vanhu hakuna akakwanisa kuuya akanotiteerera. Munoziva kuti nyaya dzekwaMugabe dzakabvira kudhara. Mugabe pakarwadziswa vanhu, pakauya Mbeki ataura zvekupenga zvake, vanhu vanga vatarisa kuti kwatoya help. Help yakashayikwa bebe kutaura chokwadi chekucheko. Mwari kuti another problem is that when the opposition
attains power, they start acting like liberation movement. Look at Duma Buko. He is now a friend to Mnangagwa. He doesn't care about Mozambique crisis. I don't know. Let me tell you something about this whole thing yeSADC. Ishilema pakapinda vanhu vakatoti zvinhu zvaita. But let me tell you something. Haukwanise kurwisana nevamwe ma-president esa uri waniwo voice rako unozotanga unopedzera kutolabelwa zitonzi yeyo puppet yo chichi muri kuona nyaya inoitika akatopinda Ichilema akatotanga kutoti right pinda taita zvebasa panapa and iye akabva atooneswa kuti we don't do that here. Zvese zvamukufunga baba tine mashandira tinoita neSADC dzedu nyika yenyu itori founding futi yeSADC iyo saka tine mashandira tinoita SADC dzacho saka munoti vanozongopinda vangoiza ndiso ndinoona kuti vanhu vakaita sana Ichilema they don't care avana basa nekuswera chinzi ari kuno attend ma meetings eSADC because vakatoona kuti inini ndikaenda ikoko ndopedzera ndakutanga problem. Unoona akapedzera last time akazongoita vicho pakaitwa SADC summit yekuZimbabwe 44 summit yekuZimbabwe akabuda akati ama election akaitwa panguva yedu it's okay ngasina haunyanya ushata zvakangofambo ndisozvo ndo zvakakwanisa ngotaura ngoti saka tongoti congratulations ikoko batopedza because akatoona kuti inini chero ndikabuda ndikati ningi makazodai ningi makadai ipapo paitotaura izvozvo aitonoita handover kusiya chigaro chechicheche achisira vamwe ndobva atoti inini gari zvindibve because ma-attacks aangasanganiswa nawo akawandisa Ichilema this anga akatomirirwa kuZimbabwe batotumira zvake ma-foreign affairs ministers vake vakuzouya vachimwa mvura yavo vave handimazvona saka nyaya dzeSADC dzinonetsa umwe pari kuti the problem is once you allow a body like SADC, AU, UN, etc. to interfere with a country's election, that country has lost democracy. You also give us full authority for the powers that control these organizations to dictate who becomes president. Panonetsa ipapo ndikupanzwisisa panoti netsei but pane imwe nyaya futi ndatinotisei panyaya idzi makatarisa ballot rekunamibia rakati siyani neballot rekuZimbabwe rekuti ranga rine I think ma-political parties 4 chete skillful engerwa ipapo ma1 kapa only 4 ma-political parties. What about vamwe vanhu vesa because mwana mwane vanhu vanorepresenta mwana at the end of the day parliament yaka inotoda kuti tichinge ine vanhu vayo ningi akapinda kadai vakazviramba zvese zvezve ameno zvaingotaura ipapo ndo imwe nyaya inofanira kunge ichigadziriswa panyaya dzeZimbabwe but Namibia kuri kupisa nezuro kwanotode mota imwe yese yemaSADC observer yakaita accident nezuro muNamibia manaka Namibia indori imwe nyika yekutoti iko zvinezvi ndo kune ziso tingati rezvinhu zvese zviri kuitika iko zvinezvi ziso renyika ziso revanhu vese ndo kwariri kuNamibia. So muri Zimbabwe tiri papo ndikutambira an update iko zvinezvi panapa iri kunzi breaking. Honorable Amos Chibaya has been granted $500 bail after spending over 40 days in pre-trial detention for a crime he didn't commit. We won't celebrate persecution and suppression of freedom of association. He shouldn't have been arrested in the first place. Zimbabwe is not yet free under the current regime. We continue to demand the release of all political prisoners. Ndo situation yatiri kutambira ndo nyaya iripo iko zvinezvi vanhu vari kucomplaina if you go everywhere kutotangira panapa ndatokuudzai ndo zvatoitika. Amos Chibaya apuwa bail 500 but mukaenda mukazonotarisa kumwe munogona kusangana nazvo kana vachikasika kuwana ma-updates unless kana vada kuzomira totange takupai mamwe ma-updates vanozotanga kunouya vachitorowo ipapo but ndo nyaya iripo and panapa ndiri kuona imwe nyaya iri kucomplainwa na Harare Mayor Mafume ari kuti over 100,000 illegally built houses in the capital are not paying rates to the city council. Iyo vari kungofunga mari. It's all about them. It's all about homwe dzekuti mari dzavo vazotambirisana zvimasalari zvakafuta oenda kumba homwe dzakafuta. You know, I always ask these guys kuti vari kuti vanhu vese havasi kubhadhara mari matax emachinji. Kanzuro yacho iri kubvei pazviri pakugara kwavari kuitemo because number 1 haitakure mabhini ikoko asi kana muchida kundibhilivhisa imimi kuti kanzuro makamboiona ichipinda munzvimbo dzakaita sekuHarare South kuya
makamboona kuchinzi kuri kupinda kanzuro ichinzi iri kutakura mabhini munzvimbo yakaita se tingati ndingape example yenzvimbo yakaita se saka kana for example mushe kunze makatoona kuchinzi kuri kutakurwa mabhini nzvimbo yakaita sana Hopley makaona kuchinzi kuri kutakurwa mabhini nekanzuro kune madreni here kune mvura here inoendesa mvura here aina kana maservices here kuoffer ikoko yet they are complaining kuti vanhu ivavo they are not paying rates. I don't know maybe it makes sense to you guys. I don't know. Munokwanisa kundiudzawo zvamukufunga zvamune muchiona panyaya iyo because ina handiri zvozonzi ndangozongotaura ndiri kutotaura chokwadi. Munokwanisa kundionesawo ipapa pamwe nini takakutorasikawo but zvakakosha makandionesa so that ndikwanisa kuzonzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika. Munokwanisa kundionesawo ipapa pamwe nini ndinopfungwa dzangu pamwe dzinofunga zvinhu zvisikizvo but I think vanofana kungowana mari kwavanoendesa maservices. I think that's all. Ende zvekuti dzimwe nzvimbo muno mvura ameno yapedzera kuyarini I don't know kuti maproblems awo ndei mari yacho vanenge vachitora iri enough vanopedzera kuti takucheresa mabhoo takuchera like nzvimbo dzandatokuudza idzo dzekuti hadzina kuserviswa avatombozive mvura yemutep inobuda sei vanotoziva kuti kana chiri chibhorani chedu tiri chibhoho chedu zvine chii chekuita nekanzero izvo but anyway it's up to you guys kuti muzoona kuti pachange pakamira sei ipapo ende Douglas Ngonzora Dagi ari kubudikirawo Dagi pana pari kuti the Harare City Council must not proceed with its plans to demolish 5,000 homes in Harare during this rain season. Alternative accommodation and compensation must be secured first before these people are moved. Most of the people are victims anyway. Urikuona ati nyaya ndakabuda nachitaura panapa vamwe vakati unopenga urikubuda uchicomplaina nyaya idzodzo nenyi nadzo nyaya idzozoona guys at the end of the day it's all about maZimbabweans. It's not about my individuals. It's not about kuti wewe mukuitirana mafeelings enyu kuma offices emunoshanda kukanzuro kuti wo ndiwe land baron ndikukuziya but ausuda kumufumura obva tisakada kunopwanya kwakwapa unodzimba land baron alako anozongowanika anozongonzvenga but vanhu vanosara vari maproblems ende dzimba dzacho hazviite kuti vanhu vapwanyurwe kuchinaya unenge uchitopfinzisa vanhu vanosafa munguva yekunaya kudai sounzi wapwanyira munhu kuchinaya. I don't know kuti maybe lautisaya kuachiva chii but anyway zvakunakidza kuti vamwe vanhu vakuita vachiuya vachiteerera nyaya dzacho vobva vazoenda vakunotaurwa ikoko bhozi vamwe vakati maybe hamusi zvamukutaura hazvisi kumeka sense but anyway ndo nyaya dzinenge dziripo. Tisatabuda muri yeZimbabwe munoziva kuti hakushayikwa imwe nyaya yega yega inenge ichivharisa nezuro amai Mnangagwa vakagraduate. I don't like hangu the fact yekuti vanhu vangu vati excellence handisati ndakamboona zvinhu zvakadaro. If you go kune dzimwe nyika dzakasiyana siyana zvekuzonzi mukadzi wapresident anonzi excellence handandizvinzwisisei ngekuti zvakafanira kuti mbudzi iyonzi chigotokoto inenge iri chihombe chibaba pamba saka mbudzi hadzi inonzi chigotokoto rese hazvisi kunyatsondibudira picture kanaka but anyway ndo zviripo hamungavadii vanhu vacho. Saka padegree ravari kunzi vakapuhwa here amen umwe ari kubudisa kuti 5 cents dzake ari kuti program yekubika sadza iyi haina kutanga last year here saka last year kusvika zvino ratoo doctorate mashoko ari kubvunzwa kuti zvekubika sadza izvi zvotanga mai manchero zvisizvi but munhu akutonzi atoone doctorate amen munozvionawo sei munondiudzawo zvamuri kwanisa kufunga mana in the comment section. Ndidi kuzonyaunongedzerwa chinzi ndiwe tell me what you think in the comment section. Ndo nyaya dziri panapa nhasi dzendava nadzo ndakakubatirai zvizhinji zviri kuitika munokwanisa kundiudzawo kuti nyaya dzacho muri kudzionawo sei kana uchinge wasvika panapa iri first time yako gara wajoina this amazing family subscriber ulike turn on the notification bell so that toramba tichidzoka tichikupai ma updates nezvinhu zvese zvinenge zvichiitika zviri zvanhasi mira ndimbogumira panapa.